Makadiya sikana. Tiripo makadiwa prophet. Chichirunetsa. Dambudziko riri panyaya yemumba. Ndakapiwa mushonga newamwe gogo akanitengesera. Dambudziko ranga rava bedroom ndakushaya mafeelings. Samurume anga akubuda mumba. Ndobva ndatengeserwa mushonga wandakatengeserwa newamwe gogo. Saka izvinezvi makatengeserwa vanhu makatiita kutemerwa nyora. Ndakaita kutemerwa nyora muwest. Saka dambudziko rapapi manje ati maishaya zvenyu kutadza kuda murumeka ndobva mazotemerwa. Saka dambudziko rapapi mafeelings adarikidza. Gogo vacho kachingova noudzaika kuti zvamakanditemera zviya zvanyanya. Ndakamboedza kuvatsvaga prophet waingodarika vaita zvekufamba saka handichawaona. Saka makangoitirwa mishonga nemunhu ari kupfuro. Vaita zvekutengesa vachingodarika. Because ndakakutarisai kudai ndiri kuona murume wenyu ari kuzesa kuuya kumba manheru. Ichokwadi prophet. Ndikuona murume uyu akuda kunosvika so achitaura neshamwari dzake. Komana mangwana yatanga. Listen to this. Mishonga inonwiwa. But dambudziko remishonga ndeyekuti hauzoziva chipimo. Mazvinzwa? Ndiri kutaura nemarume veguchu. Guchu munogona kurida asi hamuzoziva chipimo. Unogona kuzvinyanyisa ukapedzisira warwara. Kana kuzvinyanyisa asi uine zvimwe zvirwere zvakaita sana BP kana shuga zvisingapindirane neguchu. In as much as I think kuti munhu anoita zvaanoda nelife yake, but guchu rinoda kuti uone vana mazvikokota. Mapiritsi atinonwa aya anogadzirwa nemishonga. But the difference ndeyekuti mushonga waiswa papiritsi wamezhwa kuzivikanwa kunzi uyu unodai, uyu uchidai, uchidai. But guchu unogona kunwira nyota. But zvenyu zviri wesi makaita kutemerwa nyora. Saka masikati munoita sei machi? Ndine nditori panguva yakaoma. Haufanire kungomhanya. Ndizvo. Kungomhanya kutemerwa nyora. Zvinoda zvipimo izvi. Ndizvo ka? Ichokwadi prophet. Chero machine gun chaiyo inogona kupedzisira yakungomwaya nyere kwese kwese. Rakaiti vabatsire. Ndoda kuti mubate pamusoro pehembe pakatemerwa nyora asi pari pamusoro. Amen. Nezita raJesu uyu ngaachengetedzwe. In the name of Jesus. Yes. Ndanamati. Tinotenda. Ndaracha anoraramusha. Endai munogara pasi. I want to dance with everybody. Are you ready now? Goodness and Mercy Ministries with Prophet T. Freddy presents Gweru Revival Night on 27 February 2026 from 9 p.m. till late. Yes, munhu wamwari vachange vari mugweru. Man of God, Prophet T. Freddy uzabe khona eGweru mhlaka 27 February 2026 kubva na 9 p.m. kuze kuse. Ali's Building, 2nd floor, 6th Street, Gweru CBD.
pedyo nezesa. Mukana wema one-on-one na Man of God Prophet T. Freddy unenge uripo. Kulabo abafisa ukubonana lo Man of God Prophet T. Freddy one-on-one. Ithuba likhona. Contact 0778 059 270 0778 059 270 or 0712 528 094 0712 528 094. WhatsApp 0786 318 886 0786 318 886. 27 February 2026, Gweru Revival Night na Prophet T. Freddy, Le Goodness and Mercy Ministries, the home of prophecy, deliverance, word and prayer.